Yeah. Point Five Creative Studios. We don't fear noise. We expose them. Gambakwe. Let's talk. You used to speak for the people, now you speak for the check. Selling dreams to the masses while you cashing respect. Every day on your channel, bro, you lying for views. Acting like a freedom fighter, but you working for the crew. Talking big on the mic, but your heart is for hire. Throwing comrades on the buses just to take your numbers higher. CD Nayo Kaya Mabunu, you flipped on the man. Job Sikala, same trick, same scam. You sold out the struggle, you sold out your truth. Turn your platform into propaganda for the youth. You play with people's pain like it's just entertainment, but history gon' remember every fake statement. You move like a journalist, but talk like a spy. Unoda zvinhu zvinoitika bato reopposition ranga rakazara gwembe kwenguva yakareba, ranga richida kutokweshwa because vanhu ava kubvira panguva yavatsvangirai vamwe vanga vakaplandwa vakajarwa imomo, vamwe vakanga vakapindira kuda kutsvaga zvigaro nemaposti. Vamwe vacho makaro ekuti taifanira kuita zvigaro zvakati kana kuti taifanira tiri kudya mari and so forth. Ofungidzira kuti musangano vanhu vari kudya mari, stereki vanhu vari kudini. Saka makaro musangano weopposition vanga une gwembe. Saka chamisa musiyei agadzirisa, hari dziri kusukwa, siyai dzisukwe. Musanetseka nevanhu vari kubuda vachienda kuzano vachitaura zvisina basa. Havasi vanhu vanokosha mumusangano stereki baba. Tikarasikirwa naStalo Siziva, aiwa tarasikirwa. Kana kuti nafadzai maere kuna vana naningi ava vana gaba gudya mukoko vana chidzamba mukoko kwava zvitsiririzvi nechitsvaka uchi makazara nyuchi. Saka zvinoenda panoruma ipapo ndo pazvinoenda. Zvinoziva kuti zvichaguma zvamwa zvacho uchi. Ungoti hatinetseke nazvo, siyai kweshai chaizvo, wedzerai mabrush, mawire brush, kwesha stereki, zvindakwenya zvibude zviende kwazvinoenda. Pedza kurumisa vanhu nezvindakwenya mubato. Tinazvo zvifukuto zvichirimo, ende muchabuda musati mabuda pamubato. Siyai bato regezwe manimi, hari dziri kusukwa, pedzai dzisukwe. Rombe rakaenda uko ranga rine chigaro chipi mumusangano, kana kubvunza vanhu kuti ranga rine chigaro chinoshamisa maningi chipi. Changa chigaro charanga rinacho chingashamisa kuti bato rarasikirwa naningi. Shame. Vamwe vanhu muZimbabwe vakatomuzivira zita racho kubuda pamedia neZanu PF, achibudiswa neZanu PF apa. Iye atoshamisira vumwe vatozikana chaizvo ndairema mumusangano. Hapana baba. Hapana vanhu vanotomuziva, vazhinji havatomuziva uyo. Ndianiko? Anobvepiko? Anogarepiko? Hapana anotomuziva uyo. Kubudisawo pamedia zvake. Unofungidzira kuti ninge angobudawo zvake achitaura kuti avafana nevafana vamwe vanobuda panapa, vafana vechindevera vachiti bai baba chino gurei, vabva vazoti ini ndiri mutedzeri vachamisa inini. Zvimaintelligence zveZanu PF zvinotumwa mumedia izvi kuti endai tukatwirirai ningi, manyai naningi, fambai naningi. Payaniko chiya chinonzi mulondesi chakambonditsvaga kachimurume chimukomana icho chiya ndo vanatyabanguka vakomana pamatebelele ndapa vanoshandiswa neZanu PF. Chakambonditsvaga tikazuva kuti baba chino gurei pari kutsvagwa nani kuti paina mulondisi. Nonzi mulundisi inini. Baba chino gurei vanenge vari kurasika, ini ndiri mutedzeri vachamisa, ini ndiri mutedzeri nachamisa inini. Haiwa baba chino gurei, manje kei toda kuti titaurire vanhu, tipe vanhu mashoko, toda kuti tipe vanhu mashoko ababa chino gurei. Saka vanhu vari kupopota, vari kukomplaina. Saka titaure nababa chino gurei, tinhingirikine, tiri kufambisa shoko, tiri kupa vanhu shoko. Uri ani? Uri munyori webato here? Uri sekitari webato here? Uri chii? Vatungamiri vacho takavabvunza nezvako, havakuzive kana basa rekutaura zina nebasa rekutumwa pamedia. Panogona kutumwa vanhu mai manje ano vakati saka kutukira Stalo izvozvizvi imoti chavavana baba Stalo chamuwana. Baba chinogure baba chinogure vanga vachiti mulundisi anga ari baba mulundisi munhu womusangano. Ndomusangano chichi munhu womusangano pakuita sei? Matsotsi aya. Ndakamubvunza kuti uri kunditsvaga, tinoshanda tese, takambochidzana kupi? Unyepera vanhu famba aitaura kuti ndiri mutedzeri vachamisa, ndiri mutedzeri vachamisa. Ndikati uri mutedzeri vachamisa kupi? Kwa uri mutedzeri vachamisa iwewe? Chamisa ane bato here pari zvino? Chamisa ane vatedzeri here? Sorry, ndiri mundevere, handigoni Shona, but sometimes anotaura Shona yacho futi.
sorry ndikati iwe uri mutedzere kandi uri supporter yaChamisa naida kuti ndiri supporter yaChamisa ndakazvisenda kuvatungamiriri vari kumusoro kuti uyu munhu womuziva kuti ndiri mutedzeri waChamisa vakuita sei confuse pfungwa dzevanhu munyika zviriko zvikomana zvine zviri pamedia ende matauriro azvo stereki pamedia ipapa soka zvokutoti vanhu vanofukidza kuti tawana munhu womusangano zvindakwenya zvirimo zvikweko mazuva apera anga ane slogan yekutumwa kautukira baba chinogure ipapa Jolas baba chinogure baba chinogure tiri vanhu vomusangano unofunga kuti ina handisi vomusangano vanhu vomusangano vacho vatungamiri vomusangano vacho unofudza kuti handiwaziva vandizive ine unofunga kuti handiwazive ewe vanhu vomusangano siri vanhu vomusangano isusu ndimutedzera waChamisa uchitaura kuvanhu mashoko angu iwe uri ani ndakupa mashoko taura kuvanhu here ndikutaura ndikupa iwewe here iko zvino ndakabvuruvudza ndikachituka pachava tichamboti zii mazuva ano kutaura maningi pastudio paJolas because ndakachiona kuti chakanga chatumwa kuda kudzikisa image yangu ini kuda kutarisha kuda kundifumura kuda kunyomba kuda kutukira kuti information yandinopa vanhu iyaya vanhu vasaitambira vanhu vashore vachinogure kana kunyomba kana kutuka kana kuti kudini nyaya ndekuda kuvhiringidza zvinhu vakomana vanenge vakatumwa pamedia weintelligence siyawa kitawe tinawo ziva stereki nawo iko zvinezvi vanhu vasara vakamira pamedia vari kudhifenda bato iko zvinezvi vashoma saka ndo vari kurwisa futi tori munhamo futi isu vanapa vachinogure vacho because vazhinji ka havakwanisi kutaura ka vakabatwa muromo muZANU-PF madhikiteta kaya vari muZimbabwe havakwanisi kutaura saka neti totaurira nehama dzisiri kukwanisa kuti dzitaure dzakasungwa muromo kutone vanhu vanogona kutaura kudarika isusu asi kuti wataura havakwanisi nyika yedu inyika yeuranda iyi saka siyai Chamisa asuke hari dzisukwe izvo zvokuti kwaye mari yakatengwa dai ZANU yacho ndiye iri kuzvibimidza dai Chamisa anzwa nzeve dzichimbwinya pane ZANU yacho ona zvinhu zvinotaurwa mumedia zvichikoteera pamedia munhu anoteedzera zvakapusa zvokuti vanhu zvinhu zvinobudiswa nemedia mamedia anobudisa zvese zvangotaurwa kaanobudisa but hazvino ndo paground ndo chokwadi chiripo saka kukanganisa chete nekuparadza nokunyonganisa vanhu ino nyika haimbofa yakateerera izvozvo Zimbabwe chaicha yakasvinura inoziva mastikisi ari kuitwa ZANU ese iri kuyaziva pana Chamisa pamapato emaopposition haisi kuda kuona chinonzi opposition ZANU-PF munyika haisi kuda kuona chinonzi opposition saka iri kushandisa all tactics all means dzese saka maZimbabwenzi vasvinura vangateerere tsvina dziri kutaurwa idzo ende vanhu vari kuramba wana Chamisa because since pataifunzwa vanhu vachasiya Chamisa soka zvinhu zvaitika pana Chamisa zvakawandisa zvokuti dai manje handiri kuona nhamba zhinji iko zvinezvi wasisiri pana Chamisa zvokuti Jobhosikala izvo ini ndakatozvitaura vanhu kumashure uko mukatira mahodhi yangu ndichitaura waChamisa nebato ndikati maitira muri kuitawo handisi kurambawo kuti sho bato redu riri kunyanya kuzoramba rakatiwo marongero acho vari kuronga but vari kuronga vari secret vakanyarara secret dzacho dziri kukonzeresa kuti vavengi vavane mukana nemaadvantages secret dzacho dziri kuzonyanyisa zvokuti ndo kaunda iri kuda kushandiswa neZANU-PF iyoyo yokunyarara iyoyo hazvire kuti wakanyarara but pane zviri kuitwa pane zviri kugadzirwa but idzodzo secret dzeintelligence dzesecret dzepolitics dzachona idzodzo dziri kukonzera futi kuti vavengi vapinde futi mubato kuda kuputsa nekuparadza vato handirambiba ipapo ichokwadi ende handisi kuramba kuti vanhu vari kurwadziwa nekumbonyarara kwakaita bato kana kuti vatungamiriri inyaya yekuti pane zviri kuitika havasi pane zvinhu zviri kugadziriswa zviri kuitika because ZANU-PF ndiyo yakakonzeresa kuti opposition ingware kana kuti waChamisa wangware because vakambozviita izvi kubhabhauka izvi kumusa bato kushambadza zvese zvavanenge vachironga nokudidini saka pakapesa papindwa nangeke nakufoto chinhu kichiko inonzi ngeke inofukuta pambaira saka vari kuzviziva ende waChamisa vari kuziva kuti mukati umo mune vanhu vanenge vachijarwa vachitumwa tsvaga information saka waChamisa havana kupusa bata harina kupusa saka hai musateerera mashoko eZANU-PF pane zviri kugadzirwa zvokuti nyika yese Chamisa achingoti vhundunu mai manje vari kuzviziva maZANU-PF achona kuti nyika yese yakangomira Chamisa kungoti vhundunu musoro mbichana so dani vanonzwa muZimbabwe nekunze saka ZANU iri kuziva mhosva yaya yakaita 2023 na 2018
yokuramba vachiponda maelection vachibira chamisa maelection. Saka vari kutya kuenda kudzoka maelection this time. Ndo pane zvese izvi. Ndokutendai Mazvita.